Makadi vadiwa vateereri, tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa cheZim Facebook Secrets and Confessions, apo pandinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi makadii mukomanashi? Ini ndashandisa ghost account kuti ndinyore confession yangu kwamuri. The reason yandashandisa ghost account is because pane zvakaitika pandaiva kuZimbabwe. Izvi zvakakonzeresa kuti nditize muZimbabwe ndinogara kunyika kwandiri kuno. Confession yangu yakamira sekudai. Ndakamboshanda kwenguva yakareba ndiri kuZimbabwe ndichiita zvechikorokoza. Chikorokoza ndicho chaikwanisa kuraramisa mhuri yangu. Ndichishanda zvechikorokoza ndipo pandakazosangana neumwe murume uyo akazopedzisira ava best friend yangu. Nemurume uyu takazowirirana zvekuti kwese kwataienda kunochera munhu wose aiguma ava kufunga kuti tiri mukoma nemunin'ina. Vakadzi vedu vakapedzisira vava kuroja pasame house nekuda kwekuti dzimwe nguva taikwanisa kutoita nguva refu tiri musango, saka takaona kuti zvainge zviri nyore kuti vakadzi vedu vagare panzvimbo imwe. Nerimwe gore takazonzwa kuti kune imwe nzvimbo kwainge kwaputika goridhe. Takabva tamhanya ikoko tikatanga kucherawo sevamwe. Takazoita lucky tikanhonga about 23 grams. Ini neshamwari yangu takabva tatanga kunetsana nekuda kwekuti ini ndaimuudza kuti tadii tatengesa goridhe iri kumabhaya aiva padhuze nepatainge tari nhonga. Asi shamwari yangu yakaramba ikati iyo yaiziva kune mabhaya anotenga gold nemari yaiva pamusoro. Shamwari yangu yakazofonera hama yake kuHarare, tikaudzwa maprizes egold. Ndikaona kuti maprizes awa aiva akanaka chaizvo, tikazokwira tikaenda kuHarare. Tasvika kuHarare takazogamuchirwa nehama yeshamwari yangu tikazonorara kumba kwehama iyi. Mangwana makuseni takamukira tikahaya motikari tikabva tapinda muHarare town. Takazosvika paofisi pabhaya wacho. Bhaya wacho takazomupa sample redu, akatora mercury yake akabva atesta gold riya. Akatiudza kuti everything was standard. Takazoburitsa the rest of the gold. Taburitsa gold riya, muofisi umu makabva mapinda maCID maviri. Vakabva vati masungwa nemhosva yekuti muri kutengesa matombo asingatendedzwi kutengeswa kana usina mining license. Takatorwa nemaCID aya akaenda nesu kuHarare Central. Tasvika kuCentral ndakashamisika kuti kosei bhaya uya asara panze nemamwe mapurisa. Isu takabva tapinzwa mumaholding cells. Tiri mumacells iwawo pakazouya umwe muCID. Akabva ati, ndiri kuona kunge muri kunzwa nyota, munoda madrinks api ndikutengerei. Ini muhana mangu ndakangofungidzira kuti mupurisa uyu ane mwoyo wakanaka. Saka nekusaziva takabva tati ini ndinoda Fanta Orange. Shamwari yangu ikabva yati inoda iyo Coke. After some time muCID uya akabva auya akabata making size maviri, 1 reCoke rimwe reFanta. Akatipa tikanwa. Tapedza kunwa akadeedza umwe mupurisa tikabva tasungwa mbira dzakondo. Takatanga kurohwa mumabvi, umwe neumwe airohwa neempty bhodhoro rake. Takaita almost 7 days tisingagoni kufamba. Taiita zvekufamba tichikambaira. Then one night kwakazouya mamwe mapurisa. Mapurisa aya aiva very rough. Vakatisunga nedzimwe chain dzekuti dzinotangira mumaoko dzichisvika mumakumbo. Chain idzi kana uchifamba dzinenge dzichikucheka-cheka mumaoko nemumakumbo. Mapurisa awa akatipinza mune imwe motikari, then vakanotidhampa kuna 4th Avenue. Takazoongwavha-ngwavha tikawana zvimari, tikatsvaka motikari, tikadzokera kwataigara. Pakazopera about 2.5 months. Ndakazonzwa rumors dzekuti shamwari yangu yainge yaenda kuBait Bridge kunotenga mota. Ini ndakamufonera, iye akabva andiudza kuti mari yaatengesa mota imari yaainge achipa mukadzi wake kuti aite achibhajeta. Ini ndakangozviudza kuti it's fine, zvimwe kuda urombe hwangu hwakanditadzisa kuita budget. Takazodzokera kuchikorokoza. Takazoti one day tiri pasi pemugodhi, ndakaona kuti friend yangu yainge yanhonga goridhe akabva amedza dombo iri. Ini ndakabva ndaita kunge hapana kana chandaona. Ndakazotipira mamwe makorokoza
Tava panze pemugodhi, shamwari yangu akauya akati, mukoma, ndiri kuda backup nekuti ndanhonga dombo, tichazogovana kana tava kumberi. Ini ndakangogutsirira musoro ndikamuudza kuti its okay, ndiri backup yako. Pakazosvika vamwe varume vaizviita mabhuru ekumakomba ikoko. Vakabva vati kushamwari yangu, iwe shamwari, tipe goridhe rawanhonga. Iye akabva aramba sezvo aifungidzira kuti ndiri backup yake. Pakazotanga kurwiwa zvisingaiti, asi takati tiri pakati pekurwa, ini ndakabva ndarasa maweapons angu pasi. Shamwari yangu zvakamushamisa, ndakangotanga kufamba ndakananga kubhesi kwedu. Later on ndakazonzwa kuti shamwari yangu akazosara akatorwa nemakorokoza aya, vakamunwisa stameta kuti aite manyoka, but dombo rakaramba kubuda. Ndakazonzwa kuti shamwari yangu yakazochekwa dumbu, makorokoza vakabva vatanga kusvina goridhe riya raiva mumatumbu ake. Vazhinji vaiva kuchikorokoza nyaya iyi vanoiziva. Ini ndakazotiza ndikabuda muZimbabwe. Asi dambudziko randava kusangana naro nderekuti murestaurant mandinoshanda, one day ndakati ndichikolekta maorder, ndakaenda pane imwe table painge pakagara varume vaviri. Varume ava vaiva varungu. Asi ndakati ndichitaura neumwe wavo ndiri busy kunyora maorders, fesi yemunhu uyu yakabva yachinja ikabva yaita seyeshamwari yangu. Zvakazoitika zvekare ndezvekuti ndiri mukombi ndakangokaruka pasaidi pangu pagara shamwari yangu. Ndinokumbirawo kuziva kuti ndingadzokera here kuZimbabwe, uyezve ndikadzokera kuZimbabwe handizosungwi here, nekuti pandakatiza ndaifanira kuita state witness, asi ini ndakatiza nenyaya yekuti ndaitya jeri. Asi dambudziko randakatiza kuZimbabwe ndava kuona sekunge randitevera kunzvimbo kuno kwandiri. Each and every night ndiri kurota shamwari yangu anenge achifamba achiuya kwandiri, apa anenge achidyiwa nenhunzi obva atanga kutaura neni zvine hasha. Anenge achiti, udza hama dzangu zvawakaita, udza hama dzangu kuti ndiwe wakandiurayisa. Please, ndinokumbirawo rubatsiro nekuti ndatambudzika. Kana pane vanokwanisa kundibatsira, please nyorai mucomment section. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi, hello mukoma Nashi, ini ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ini ndinoshanda sanesi pane chimwe chipatara chiri muZimbabwe. Saka chakaitika ndechekuti pane imwe shamwari yangu inodanana neumwe businessman. Saka friend yangu yakandi-approacha ikati, sisi, ndatumwa nabamunini venyu, vanga vachiti ndikuudzei kuti kana muchikwanisa kuvasupplier nemaspams vanokwanisa kukupai $300 a month. Ini ndakamboramba, asi shamwari yangu yakabva yanditambidza $300. Ndakambotanga ndichiramba mari iyi, asi ndakazofunga kuti kumba tainge tine mabills ataifanira kuzobhadhara. Ndakabva ndazotambira mari iya ndikaenda nayo kumba ndikanoudza murume wangu. Murume wangu ndiye akazondishingisa kuti nditange kuita zvekusuplya boyfriend yeshamwari yangu nemaspams. Zvinhu izvi ndakazviita kwemwedzi mumwe chete ndikabva ndatanga kuramba. Then umwe musi ndakazoti ndichibuda muchipatara ndachaisa, ndikabva ndaona motikari yeboyfriend yeshamwari yangu yakapaka pagedhi rechipatara. Murume uyu akabva abuda mumota make akabva anditi, maiguru, nhasi ndiri kuda kukupai lift. Ini ndakabva ndapinda mumota make. Tava mumota make ndakazotoona kuti aitofonerana nemurume wangu. Akazodhiraivha mota yake akaenda neni kumba kwangu. Takasvika tikatanga kukurukura, takati iye, neni nemurume wangu. Ndakashamisika kuti murume wangu aingogutsurira pane zvose zvainge zvichitaurwa nenhau yekuti patable painge pakaiswa about $2,300. Murume uyu akazoti mari iyi yaiva yekutenga firiji, yekuti kana ndatora maspams ndinobva ndaisa mufiriji imomo, then iye anozouya achikolekta maspams acho. Akabva asiya tumacontainer twekuti ndinenge ndichichengetera maspams acho. Ndava ne-almost 6 months ndichimusuplya nemaspams awa. Asi chava kundishayisa hope ndechekuti mawaniro andinoita maspams acho haana umwari mukati.
Zvandinoita ndezvekuti kana ndikashanda night shift ndinoenda mumaward munenge muine varwere, then ndobva ndaselekta murwere wandinenge ndichida kucollecta maspams from. Ndinobva ndatanga kumuitisa bonyora. Kana ava kutunda ndobva ndameka sure kuti atundira muchicontainer chandinenge ndakabata. But izvi zvinhu zvava kundipa severe depression isingaiti. Asi murume wangu ari kuti shingirira tikwanise kuraisa enough money tobva tatanga business kana kuti tobva taitisa mavhisa tobuda hedu muZimbabwe. Asi murume wangu anga ari kuti iye kana ini ndichitya anokwanisa kuuya obva aitisa varwere vacho bonyora kuti tikwanise kucollecta maspams, but ini ndinotya kubatwa. Please ndinokumbirawo advice yekuti izvi zvandiri kuita hazvina jeri here oro kurombeswa mukati. Please notify me when you have posted. Regai tiende paconfession inotevera. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi, please vigai chitupa changu. Ini ndasangana nedambudziko raita kuti ndizvibvunze kuti Mwari ariko zvechokwadi here. Ndichipinda muSouth Africa ndakatanga kupinda imwe church ini nemhuri yangu, but pasina kana nguva ndakaitwa mudeacon because mudzimai wangu akaprova kuti aiva a very powerful prayer warrior. Ndichinamata kudaro ndakatanga kuona favor yaMwari mukati mekurarama kwangu. Neumwe mwedzi ndakaona kuti akaunti yangu yainge yava kupinda mari yandaisanzwisisa kuti iri kubva kupi. Ndakazotreka ndikaona kuti mari iyi yainge ichibva kuchechi. Ndakaenda kuchechi ndikanovaudza kuti kochii chiri kumboitika, maybe it was a mistake. Ndakabva ndaudzwa kunzi it was a bonus nekuda kwehard work yangu. Pakapera almost 1 year ndichipiwa about 7,000 rands each and every month. Then pakazouya lockdown ndainge ndava elder. Pastor vangu vakazotanga kuita maproblems mumba mavo, saka mai Mufundisi vainyaradzwa nemukadzi wangu nenyaya yekuti pastor vainge vachiita zvemagirlfriends. Nerimwe zuva mai Mufundisi vakaudza mukadzi wangu kuti vainge vafunga kuzviuraya nekuti pastor vainge vachirara nevasikana vari underage, vamwe vacho vaiva 16 years. Mukadzi wangu akabva atadza kubuda nenhau yekuti nguva yacho kwaingobuda vanhu vane mabasa aiva critical. Mukadzi wangu akabva andiudza kuti kana ndobva kubasa ndipfuure ndichiona mai Mufundisi. Ndakaita saizvozvo, but pandakasvika kumba kwapastor ndakanzwa tsitsi ndichitarisa condition yainge ina mai Mufundisi. Mai Mufundisi vainge vakarohwa vachirakidza kuti vava nemazuva vasingadyi. Ndakabvunza kuti ko Mufundisi varipi? Vakabva vati vakangobuda, nazvino handitozive kuti varipi. Ndakazoitira mai Mufundisi maorder echikafu vakadya. Ndakazama kumbovaconvinza kuti ndiende navo kuchipatara. Asi the moment yandaienda navo kumotikari ndakavabata, ndipo pandakazotanga kunzwa mafeelings namai Mufundisi. Ini namai Mufundisi takazotanga kudanana. After some time ndakazoudza amai Mufundisi kuti kana zvichiita ngatichiregedza kudanana tikawirirana. One day ndakazodeedzwa naoverseer kuheadquarters yechechi yedu ndikaenda. Ndasvika kuya overseer vakati kubva paita lockdown manumbers evanhu vari kubvisa chegumi muchechi ainge adzikira, paidiwa a new plan. Ini ndakabva ndati amen ndichibvumira. Vakandiudza kuti paidiwa a new plan yekuti vanhu vauye kuchechi vakawanda uyezve vanzwe mwoyo wekuda kupa mari kuchechi. Overseer vakazoti kucharongwa a great revival kuassembly kwedu. Asi chakandinetsa ndechekuti overseer vakazoti vaida kuti ini nditsvake maZimbabweans aikwanisa kuzoshandidzana nechechi vobva vatrainwa kuita mafake miracles. Pandakanzwa mashoko awa, it was as if ndainge ndatemwa pachipfuva nedombo, because ndaisambotarisira kuti munhu waMwari angataura zvinhu zvakadaro. Ndakamboramba, asi overseer vakabva vavhura laptop yavo vakatanga kundirakidza mapictures angu namai Mufundisi tiri mulodge tisina kupfeka kana hembe. Overseer vakabva vandiudza kuti the church was in the process yekuda kundisungisa because I have been collecting money illegally from the church for the past 2 years. Ndakavabvunza kuti ko wani zvandakauya kuchechi
ndikakuudzai kuti pane mari iri kupinda. Ivo vakabva vandiudza kuti it was an accounting mistake. I was supposed to go to the bank and report that matter. Vakabva vati ndaikwanisa kuzosungwa nenhau yemoney laundering. Ndakabva ndaudzwa zvekare kuti ndaifanira kufunga kuti mukadzi wangu aizonzwa sei. Vakatora foni yavo vakabva vati ndifonere mai Mufundisi ndivaudze nezvemapictures edu takashama. Ndakaita sekudaro. Amai Mufundisi vakabva vandiudza kuti vainge vatumirwawo mapictures iwavo, vaitotaura vachichema. Vakabva vandikumbira kuti ndiite anything chinokwanisa kuita kuti ndisevhe marriage yangu. Overseer vakabva vati kutanga nhasi muchatanga kudanana zvekare sezvamakamboita. Ndakazotsvaka vanhu vekuZimbabwe, mainly muPretoria nemuJoburg. Vanhu ava tikabva tavadzidzisa kuti unoita sei mamiracles enhema. Then on the day of our crusade, takagara tatongomeka sure kuti zvirema zviya zvenhema zvinogara in the same row. Saka overseer pavakatanga kuparidza vava kupinda muhealing session, vainongedzera murow riya mainge makagara zvirema zvenhema. Then maashers ainge achiziva dhiri iri vaibva vamhanya vobva vanotora chirema chenhema vochisunda muwheelchair vobva vaenda nacho pastage. Then kana chava pastage, overseer vaibva vanamatira chirema ichi, munhu uyu obva atanga kusimuka achiita sekunge munhu ari kudzidzira kufamba, but inenge itori set up. Also pamapofu ndizvo zvaingoitika. Bofu raiunzwa pastage munhu wekuti anenge aine chirwere chekuti anenge achionera zvinhu padhuze asi achiona. Munhu uyu aibva anzi ibofu. Then overseer vaibva vanamatira munhu uyu. Vapedza kunamatira munhu uyu aibva atanga kushevedzera kuti I can see. Vaibva vatotora zvimucheka zvinenge zvine different colors votanga kubvunza kuti which color is this cloth. Iye obva ataura kuti this cloth is green. Dzimwe nguva obva amboita kunge akanganisa color vobva vamuti look closer. Bofu iri raibva ratarira zvakanaka, then robva rataura the correct color, robva ratanga kujamba richiti I can see. The whole church yobva yasimuka yotanga kutorumbidza Mwari. After revival yapera, church yakatanga zvekare kuzara, but mwoyo wangu hauchisisiri pana Mwari. Nekuti kana ndiri muchechi ndinotarisa maelders, madeacons, ndotarisa vasikana vanoimba present worship, vanenge vatori busy vachiimba maworship songs, vamwe vavo vachitochema vachiridza ndimi. Ndinobva ndazvibvunza kuti tiri kumbonyatsoita chii chaizvo, nekuti most of these girls kakawandisa ndinotoenda navo kwadoctor kuti vanobvisa mimba dzavanenge vapiwa napastor or maelders. Chazoita kuti ndinyore confession yangu ndechekuti ini namai Mufundisi takaramba tongosangana pabonde, iko zvino vava nenhumbu yava kutoonekwa. Saka ivo vari kuti nhumbu iyi ndeyangu. Vakati kana vapona mwana wacho tobva taenda naye kumaDNA. Ini ndiri kutya kuti mukadzi wangu akazviziva anorwadziwa zvekusvika pakufa. Ndiri kunzwa semunhu akatsva kumusana nepadumbu, nekuti kune rimwe side overseer vakati rimwe zuva endai kulodge. Takaenda kulodge ini namai Mufundisi, vakabva vafona vakati itai bonde ende ndinoda kuti mutore video. Kana matora video iroro muchiita bonde mobva manditumira. Saka takaita sekudaro tikavatumira video iroro. Zvino zvava kuitika ndezvekuti pose pandinoti ndiri kuda kubuda muchechi, overseer vanondithreatena vachiti vanokwanisa kuita kuti video rangu namai Mufundisi rizare nyika yose. Ndinokumbirawo kuti muposte confession yangu ndionewo miono yevamwe vanhu. Mamboposta nyaya yangu masikati, asi ndaona kuti vanhu vanga vachinditukirira mucomment section. Ndosaka ndazodzokorora kusenda nyaya yangu ine full information kuti vanhu vanzwisise. Regai tiende paconfession yedu yekupedzisira muzuva ranhasi. Confession yedu yekupedzisira yakamira sekudai: hanzi makadii mukoma Nashi. Ini ndaishanda muZimbabwe as a nurse, asi ndakazowanawo mukana wekuti ndiende kunoshandira kuUK. By the time pakazobuda visa rangu, ini nemurume wangu tainge tisati tava nemarriage certificate. Saka takazongoita muchato wekumhanya-mhanya tikaenda kwamagistrate tikachatira kucourt. But izvi zvinhu zvava kukonzeresa kuti mapapers emurume wangu anonoke kubuda
because paakambozama kunoaplya akabva anzi it was a marriage of convenience. Saka visa rake rakabva ratorejectwa because akanzi akangondiroora because he wanted to move to the UK. Saka dambudziko ratasangana naro nderekuti it's now almost 3 years tichizama kugadzirisa mapepa ake but hapana chiri kufamba. Iniwo kuno ku-UK semunhu wenyama pane umwe murume wandakasangana naye. Ini nemurume uyu tava kudanana zvekutopengesana. Hatipedzi kana 2 days tisina kusangana kuti tiite bonde. Saka problem yandava kusangana nayo ndeyekuti kubva zvandakauya ku-UK ini nemurume wangu taigara tichiita sex yepafoni. Iye anenge ari kusaidi ikoko kuZimbabwe achiita video call, ini ndiri kuno ku-UK. Saka kana tichiita video call iri, umwe neumwe anenge achiita masturbation tichiudzana mashoko epabonde kusvika tapedza. Asi in the past few days chava kundibhowa ndechekuti murume wangu pose paanorequesta kuti ngatimboitai sex yepabonde nekuti anenge achiti ndakuvara nehosha. But inini I cannot keep on pretending because of late ndiri kuwana bonde rinondigutsa. Saka ndanga ndafunga kuti ndomuudza hangu kuti ngachitsvaka zvimwe zvinyowani ikoko kuZimbabwe because inini kuno ku-UK I have moved on. Kana iri nhau yemari yakandibatsira yematickets nemavisa ndanga ndafunga kuti ndomurifanda hangu. Please mukomanashi post for me in the group ndichazoteverera mucomment section kuti ndoitawo sei. These are the confessions that I had for you today. So guys, I just encourage you to please just like this video, and also kana musati masubscribe, also subscribe to our channel. Uyezve kana pane zvimwe zvinhu zvamunenge musingafariri pama-confessions edu, I encourage you to please just write mu comment section. And pa Facebook you can find me ndiripo pa Facebook. It's your boy Neshi Boy. Tine group redu rinonzi Zim Deep Secrets and Confessions Latest. You can come and join us there pa Facebook. Until we meet again, happy secrets and confessions. Secrets and confession. Secrets and confession. What was your motivation? What was your motivation? Posta makaliga chitupa. Hey, chazotevera mu comment section. Secrets and confession. Nation.